Kusakana kwatiri kuita zvekare pano paTrare 263 pano panchava ndakakubatira manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru zvinotibatsira kuti video rino ringe richifamba kuhama neshamwari nekuburikidza kulaika kwaunenge wangoita iwewe hama mudikani. So ndinokumbirawo mashares kushare futi kuma WhatsApp kupi nekupi vanenge vachibatsirikana nekuona futi this video. Nyaya ndezvomuzorera inyaya yeaccident ine kufa mukati. Sekuziva kwamunozviita maupdates epanapa tinomabatanidza. Nyaya dzese ndichadziisa tinomabatanidza. Ndofunga waona title munyoro wandakaita nyaya inoi. Saka ese maupdates uchamawana. Ndinokumbira kutanga tanyora kuti rest in peace kune vakatisiya ndavazorere murugare. Tasina tizoizvi tasingazvifungire ende macases evanhu vari kufa nenzira dzitsaona vari kuita maaccident awandisa munyika yedu yeZimbabwe. Zvopedzwa sei zvimwe zvachona zvauda kuti tishinge kuenda pamberi paMwari tichinamata nekuti tiri tega hatigoni, tiri tega hatikundi, asi takaisa Mwari mukati zvinotifambira. Sekuziva kwamunozviita ndiregere kuti paitika update ndotadza kukuzivisai. Nyaya ndezvemuzora nhasi inyaya yeaccident yeHonda Fit neToyota Hilux zvakaita head on muroad iyo inonzi Nyamapanda Road iri kuMashonaland East ndokakaitikira chiitiko ichi. Mota idzi dzadhumana. Tareceiver said news. MuToyota Hilux makafa vanhu vanosvika ivo 4. Vanga vari muHonda Fit vakakuvara zvakaipisisa. Tingoti get well soon kune vakakuvara, kune vakafa vanga vari muToyota Hilux. Rest in peace. Mbudiro zviri kuita zviri kunzi vese vari 4 vanga vari muToyota Hilux vese vakafa. Zvinorwadza zvinosirisa ndo makezi atiri kureceiva gore rakupera yambiro yandinopawo kune vanodriver vanofamba nengoro dzemoto. Ndati drivei nehanya neupenyu hwedu nekuchengetedza futi vamakatakura nekuti wakadriver zina hanya mukati unofa tisati tapinda 2025. Upenyu hwako iwewo hwakakosha. Njodzi dzakusimuka, mhepo dzakusimuka muno munyika yedu yeZimbabwe gore rakupera tatarisana na 2025 ende dziri kusimuka mhepo dzacho. Ndokumbira kuti zvadofika mucomment section kune vakafa rest in peace, kune vakakuvara get well soon. Ndokumbira kuti share this video kuhama neshamwari. Next update ndakupinda panyaya yaEl Gringo pamashoko avazivisa mhene dzacho dzemuno munyika yedu yeZimbabwe, mbinga dzacho dzamuri kuziva dzemuno munyika yedu yeZimbabwe, achiti vari kudya muZimbabwe ndidzo idzodzo mbinga chete, hakuna munhu ari kudya muZimbabwe. Mota dzema 500,000 ndo vanenge vachingotenga, ndo vanodanana nevakadzi vakanaka. Ndinokumbira kuti zvinofunga mucomment section ndo zvataurwa naEl Gringo. Hanzi apa ndataurawo chokwadi. Ndinokumbira kuti taura zvinofunga mucomment section after wapedza kuona video raEl Gringo achitaura kune mbinga dzemuno muZimbabwe, shoroma dzemuno muZimbabwe, achiti taneta ivo vachiona ndo vari kungodya muZimbabwe, vanotenga mota dzinodhura ndidzo mbinga dzachiona. Isusuwo chitipaiwo mukana wekuti timbodyawo kana kutipawo maadvise ekwamuri kutora mari dzacho, tiende tinotsvaga mari, tinoshava kwamuri kutorawo mari, kwete kuti imimi ndimega munenge muchingodya. Sekuziva kwamunozviita vadikani, inini malikes enyu akatikoshera pathis YouTube channel. Kulaikawo this video zvinobatsira kuti tikasikewo futi kumhanya nemaupdates nekutsvakurudza nyaya dzachona dziri kupisa mastreets esocial media. Ndoya ndingokuzivisai. Inini ndaenda muine zuva rakanaka. Much love. In this country ever since. I've tried. I don't want to lie to you that young people are not trying in this country. I'm very sorry. If I was in South Africa, they're blaming you that you are not active. There are actually certain individuals that are actually active, that are busy looking, but the money is not coming their way because they are not willing to twerk. They are not willing to dig right any man. They are not willing. So the reason why you are not, the moment you are not willing to dig right another individual, you're never going to make it. They will even bet that this one will never make it in this country. It's theirs. What do you want? No, they will even bet to you. They will even bet. The same president that is yours. We were also, dear president, where do you? The same ZANU-PF that you are in. We are all ZANU-PF. Apasina Munaziri ZANU-PF. Everyone is now ZANU-PF. Why are you not opening doors for
young people to make this money? Why are you not opening doors for other young people? Over and over, over and over, over and over. Certain individuals, you will see, I will tell you, go and look. Go there, go Zimbra, go no checker. Go there and check my duty motors are bad. You'll be surprised. Yes, a motor carrier above 500,000. It's the same over and over. Same people, young people. They are never going to make it in this country. Whether you are ZANU-PF, the moment you are not willing to tweak for somebody, you're never going to make it. Never. Never. You have to go and degrade someone. You have to go and tweak around them. You have to go and laugh at their jokes that are not funny. They are people, they are young people. We have studied. They are not getting the chance because these individuals, as much as they want to help you, even they can't. They can't even help you because they are surrounded by stupid idiots. There are 50 people, 50 individuals around them that are blocking you from making it. You can't take your business idea to their offices. You have to go and run. They go Highlands Park, but you need some motor, and yet you are just a Zimbabwean. You just have to accept that you are poor. Certain people must always be the highest ones. We must always just accept that I have a very 6 chat don't mariacho. Very 6 chat. No, it's not right. It's not right. Give them a chance. If they bring their business ideas, sit them down. If the numbers are not making sense, sit them down, help them. You're not willing to help them because money is supposed to be eaten by certain individuals. Only them. Only them. They've access. This is the president. They're phone yangu. He's president. Any given time. The certain over the I need the